ndomboya kwamuri tiri kuda kunzwa imimi rwendo rwenyu makaziya sei kuti mune HIV zvizva zvaitsika makarofamba sei rwendo rwo? Tariro inini kuti ndizoziva kuti ndiri HIV positive zvakatangira pamurume wangu akarwara ndakaita bankuru nemurume naamweni vandaichengeta vese ava vanga vari positive. Inini panguva yavakashaya vese vari 3 ini ndakazvipa mukana wekuti inini ava vafa neHIV but inini ndoda kutraiwa kuti ndizvisimbise ndione kuti maresults anga akamira sei. Ndobva ndaenda kuSecond North Clinic kwaiva nemunin'ina wangu aishanda ikoko. Ndobva ndasvika ndikati inini ndoda kuti nditestwe. Zvanzi sei wabvumawo kuti unoda kutestwa? Ndati ndoda kungoziva zvandiri nekuti handisi kunzwisisa mashaikiro akaita murume wangu. Zvanzi iwe hausi kuziva kuti akafa nechirwere. Ndikati ndozviziva asi ndauda kuchizivawo inini kuti ndizive kuti ndakamira sei. Ndakatestwa but ndiri murumu imomo unoita unge uri kupindwa nechando miri wese. Haukwanisi kana kusumuka pacheya wakagara uchinzwa kunzi sorry sister takuonai muri positive. Unenge uchitarisira kanegative woka but wakunzwa kunzi positive. Aine zvanzi tokuipai drink ainwiki drink iyoyo. Ndikati aiwa drink handisi kuida hangu sister. Zvanzi aiwa saka chimbogarai apa. Ndati kana pacheya penyu panoka handifungi kuti ndichakwanisa kusumuka. Ndakatora time kuti ndinyatsobuda murumu imomo mandandaudzwa kunzi uri positive. Ndazoti papaya ndabva manje ndakuti ezvinezvi nenda simba ndauda kukwanisa kuenda. Mukombi mese ndangozvibvunza kuti saka ndakagara muno mukombi vanhu vacho vari mukombi havasi kutoziva kuti ndozvandiri. Ndakutofila kutoti pamwe ari kutoona kutoti ndiritori HIV positive. Handina kukurumidza kuzvigamuchira because handina kunge ndakatarisira kuti ndozvandichawana mukurarama kwangu. Upenyu unenge uchingoti unongoflowa semvura. But nekumashure kwanandambobva ndichitamburira vanhu vakazoshaya ndasingatarisira kuti ndichawanawo izvozvo mandiri. Ndakazongozvigamuchira zvangu ndichikazofambira zvinhu zvangu kuti ndiende kuchitungisa hospital ndiwane kupinda padrug. Ndapinda padrug ndakatora time kuti ndipike because nandiri munhu anga ari kutorwara kudhara pandaichengeta varwere. Ndapinda padrug iroro first line yatakapinzwa yacho ndakatomborwara futi nemapirisi achona iwawo kuti ndikwanise kuti ndipike kusumuka ipapo. Ndazopfuura noti tichinwa masecond line waingonzwa chonzi aya masecond line amunongonwaya vanhu vanenge vachitaura munenge makutonzi mufe ipapapa. Ukana wapedza second line wararama. Saka nenda ngonwa kungoti pamwe pandichapedzisa imwe line iri pamwe next week ndenge ndakutofa. Ndaona second line ndapedza kwakuzopinda muchicontainer chiya chine 30 chi. Ndakunwa kutoona kamiri kakutosimbiriro tubvudzi twakutoonekero twetwakuyerera panguva yacho itoto. Nekuseri kwenzeve uku kwakutota majova ndowe. But patakatanga kuzonwa manje patakazotanga kunwa mapirisi manje unozonga wakuona kuti miri wangu ezvinezvi wachase wakupika. But chinenge chakudiwa papirisi redu chikafu. Haungooni mupirisi richinogara mumatumbu rinotodawo chikafu. Saka unosangana nezvakawanda mumuri wewe vanokugamuchira kamwe kakugamuchira kamwe kai asi vanenge vaine kafeke kuti ukashandisa kana kakapu kanenge kachimbotanga kambonzi imboitai kuti pamwe kapu neplate zvimbomira zviri zvake chete izvi musasanganise nezvangu izvi. Saka iwewe nekufamba kwenguva unotonyatsozviona kuti pane zviri kuitika pamandiro apa. Ndongoramba ndongodyira mupureti yegreen ndega. Saka vamwe vakumbochinja vakamboti red, blue, yellow. Kweni ndongoramba ndingori mugreen chete. Handichinjiwo plate. Wozoziva kuti no iyi iri kutonzi ndeyako. Haufa wakabuda mupureti iyo. Saka unozongogamuchira ungoti ndozviri munoti ndiri kuda kudya kuti ndione kuti ndirarame. Saka unozoona kuti nekufamba kwenguva ukada kutedzera kuti vanhu vari kuti chi iwe ndiwe unofa panyama. Saka unotozvisimbisa iwewe kana watofunga kutoti ndoda kurarama
chirega kuteerera kuti vanhu vari kuti chii zvakanyanyisisa nokuti unotodzikira nemashoko anotaura nokuti vanhu vanotaura zveshuwa tichifamba kudai so vanhu vanotaura nanhasi nokuti ndafunga kuti senyika tasvika paya pekuti tese tagamuchira kuti HIV ka yakungofanana nekungoti BP tiri pamapiritsi, diabetes tiri pamapiritsi, sei zvichiri kungodaro? Zvakasiyana tariro. Handiri kunzwa kuti BP yakareruka kuti BP neshuga. HIV kai inotonge chinhu chinoruma pamunhu zvokuti muchifamba kudai so hatisi tese kunzi hanzi chirwere ichi hatina 95% yachonaka iri kurarama nacho, asi kuti vabude kunze kutaura kuti ndinacho ka anenge achingoti ndichangofamba ndichingonzi ivava muri kuvaona havanacho ka ipapa kupera kwavakuita kana tutsapfuto havanazo. Saka vanhu chaivo kunyatsokugamuchira munyika yedu havasati vanyatsokugamuchira chaizvo kuti HIV yakangofanana nekuti BP neshuga kana kuti ari kunwa mapiritsi zvake remusoro havasati vanyatsokugamuchira izvozvo. Kugamuchira kwekuti vari vagamuchira but kuti adisclose kuvanhu havasati vachirinika kunyomba munhu achifamba kuti iyeyu asi iye aripo ndozviripo. Saka zvinogadziriswa sei? Nekuti fungai kuti hatisi tatova 30 years tichingotaura zveHIV but muri kutaura kuti stigma, ndaona maimutabendi vari kutodzungudza musoro kuti hazvisati zvapera, yet iye zvino pese patinofamba kavanhu nongotingonzwa HIV haichambotyisi, HIV haichambotyisi, but takutaura nevanhu vari kurarama neHIV vakabuda pachena vacho tirikunzwa mutauro kuti stigma yacho itoriko, muri kuitirwa nevanhu. That's why you find kuti vamwe vanhu kubuda futi pachena ka havasi kutoda. Zvogadziriswa sei? Zvaida kuti mumakliniki chaimoka matinotora mishonga imomoka moita vanopa lecture iyeya tosara tonotora mapiritsi eduka vambolectura kwekuti patinodhindirwa mabhuku ka poita munhu anolectura vanhu vese nokuti hatisi tese tiripoka pana rutorawo mapiritsi, pana ada kudhireswa, pana ada kurapirwa mwana. Saka zvikataurika tichiri pa tese tisati tadhindirwa mabhuku ka asi tambotaura